Toda mboka kumjolo kurise guys. How far kumjolo kuvanangu? How far? Ndikumbodao 3 people chete vari kuchema nemjolo right now. 3 people vari kuchema nemjolo. Please uritsa zviri mumwe mako uritsa release. Andika release. Vemjolo 3 fona itone number chisai zvenyu. Chisai number yaye pavanofona timbowa kuti kumjolo vari kuchema ne vakaitwa rafu yakafanana yakaitwa sei zviri kudii. Hanzi makawina mainunudzai mazasa anobuda musi wa 16. Mazasa anobuda musi wa 16. Hanzi kumjolo kuri kubhowa naFrance. Rega tinzwe vari kuchema presently nemujolo kuti vakakuchemedzwa hawo kuti mudzidzewo. Andimona. Right, isai number 20. Chibva imaisa number guys timbotora 3 vemujolo sati ndarova pasi. Ndangofambira ndikiri nyaya yevashows aya. But ninyaya yekuti mjolo kuradza simeni. Ninyaya yekuti mimika munoda zvinhu. Ndakungokupaiwo kamutakuna zvake 3 chete. Andimona. Hanzi ndakavhotawo. Aiwa good kana watowina don't worry. Tiripo pasitike nditowina. Top 6 takapinda obviously top 4 tirimo. Makavhota. Hello. Mjolo washungurudze. Wanyisiwa. Chiri kuitika kumjolo wako shamwari. Mane iwe ndawana umunhu wangu ndikati aiwa ndadiwa pano SIS-MELLY. Ndobva hanzange out taenda out zuva rekutanga taenda out zuva re2 zuva re3 hataya kuzoti zuva re3 bataenda kumwe batakaenda ikokoko takatadza kupinda unonzi kudeston kuEdenville sorry taiva kuEdenville kuya kune munhu wake ati aiwa ngatibudei handei kumwe tasvika kuya kune munhu wake ko wakaziva seiwe kuti kune vanhu wakaziva sei vanasho kwavaoneka kuti wangofungira aiwa ndaimudzwa nemukoma wacho inini ndotodzikama paye ndotirege ndinyarare panapa apa ndiri kure nekukempton paki kwandinogara kuno saka wangofunda kusleep over aiwa ndisiti sleep over yangangori out yekunofara chete wokubhawa saka mubhawa imoto manga mune vamwe vanhu vake mami nevanhu vake tazoenda kune wangocharohwa nebhotoro naiwe SIS-MELLY tazoenda kune rimwe rechi3 aifungidzira kuti hakuna tawana zvekune munhu wake apa pesa pandandichibhilivhiswa kunzi ndiwe wega bebi saka wakazodii naikola makazodii asika kwechi3 SIS-MELLY kwechi3 kuya mugaro wangu nemukoma wemunhu paya kutozvinwira paipa vasikana vakutotanga kumurwira kuseruko takutochedzonzi vanhu vari kurwa uko vari3 unoziva kuti kudii kureva kuti munhu anobhadhara sereki munhu iyeye akatobhikwa mabhawa aiwa imbinga munhu wacho imbinga anobhikwa akagwigwa anobhadhara anotonyora parwiwa SIS-MELLY parwiwa paye ini ndokuti yowe rega ndichitextra indidzokere kumba textra rikuchedzera 180 rand kubva kuEden iwe hauna chinhu iwe unogoendawo kumujolowo usinawo kana sendi handiyana kuenda kumujolowo mutakuravo ka 200 rand kakuisa pazasi pebra pamazama apa unokuenda kumujolo usina kana sendi ukanokanodzambiwa kusango unobvako nei SIS-MELLY munhu iyeye haasi munhu wokuti unotogadzirira kuti ndakuenda kunofara anongoreka atoti pinda mota tahandei angouya uzongokuona kutoti handei aiwa anongoti pinda mota tinde usina kana kuchinja pendi here anotanga wambochinja pendi wotora kamari woisa pasaidi ungoenda nependi yako kupinda mota tingoenda naini kana ndimiwo maiwe SIS-MELLY ipapo ndakaita inonzi madness chaiyo SIS-MELLY nditotexta iyaya ndatirege ndichenda ngukumba kaya akati auya asiya vanhu vake vari kumurwira kumusoro kuya adzika nemasteps asvika korova dhore retexta hanzi uri kuenda kupi watofonera zvikomba zvako kuti zviyo zvekutora panapa hakufana kwauri kutoenda ndikati uri kurumirwa kumusoro kena ndize noizi kuzvova uchatemwa nebhotoro uchatemwa nebhotoro tikakuona une zimbonje mumusoro naiwe koko kwamavainda kumaklabhu uku vakandisuka ibva akangosumudza mota akaenda imiwega imi saka wakahodii naikola wakazodii naikola nemnin'inaka wakasara mukoma wacho ndiye akazoti no hakuna zvakadaro iwo ndiwo wakanganisa panapa ndiwo wakutosumudza mhepo mainini pindai mota wakazopinda mota ukazoendwa newe avakasiyiwa
vakasiwa ndokuti izvozvi zvauriwe wabva kuti waona munhu achipika wasimudzwa ipapo wakatoenda kunolambasiwa so musiwoyo taura shuwa wakaiteso wakapinda mumota ukaitiswe piwe kumama kana nguva yakareba zvakadii tatikuedutime I think zvokuma 6 months but munhu angandibhilivisawo maona hey aiwa at least wakagona kwakatoenda kuclub wakanoona unhu wake chibva wapira chikomba asi next time maini kana muenda kumujolo mukaihandei tora kamari kakoputira kamari uvige mubhutsu saka kamari mukaplastic oviga mubhutsu woinda kuita kuti zvakaipa unongoti svoverere taxify yako mota wodzokera kumba nokuti unosiwa wakamira pamhene mai mwana usina kana dhora wona taxify yoti 180 iwa hauna kana sei ndakapusa kupusa chako dai pasina kuti mukoma wacho akazomira nenyika ndaipa mwamhene kuti zvi zvakaitika kuedenview hey ende edenview ndo nzvimbo yawo maashauka ndokunzvimbo kumaashauka edenview apa vanhu vari kutomurwenaka ini ndiri kumateresi ndatoona kuti panapa ndichataura kuti kudii ndakatongarira kuti zi ndikati bheta nengoenda kumba apa ndaidzirisiswa sisimele ndikanzi tsvaga restaurant tsvaga bhawa ndida kupitira bhawa chitsvaga restaurant chiita chino ndakabhilivhiswa sisimeli apa ndaimbozviudza kuti inini handina munhu achandiwachisa kuti pamujolo mujolo munowacha mainini mujolo hauna memba mujolo hauna ndakangwara munotowacha chiche muchina musingadi maiwana mujolo munowacha asi at least saka bhawa racho wanga watotsvaga zvava waitsvaka bhawa ndandatsvaga but ranga rakurinovetwa kuti richigadzirwa zvinonga kubva mutingo yoti haachakabva tangobhloka nabva zvatovharana zvino kubhawa wachatii kwawanga wakurinovhetisa bhawa ravanhu iye wachona ndiye anga ari pamberi pazvo saka ndakangoti iye anga ari pamberi pazvo achida kuti nini ndizotanga kuita bhizinesi rangu iye ndiye angataura nevanhu vacho achiri but izvezvo kwakusorinovetwa kuno kucampton park aiwa pamwe iwo toti kudii toti uchimira bhawa risatanga ravhugwa kuzisiya toti kudii problem kandiyo yekuti akawandirwa sisimeli ndofane edzindoti edzino kuindisa edzinoinda edzinokuita unokuita aiwa ndakangonyarara ndakatongoona kuti uyu munhu hatitomboenderani indaitodawo munhu akarongeka kusetsa iye sekuti bhilivhisa kwaaita but imbinga here imbinga imbinga dzekuzimbabwe dziri kurema dzacho idzodzo ino mucampton park anogara agare muno mucampton park anogara Creston andazvotakura vanhu ashandepi anoshanda kupi kadzi 39 asina mukadzi ane 39 pamwe akatosirwawo izvozvo ini sisimenini mukadzi handifungoti ariko bhozi sisimenini ndikakuradzei pamba paakandilojera munhu iyeye pa 6 months idzodzo idzokola pa 6 months apa pa 6 months papa angatondibvisa kwandaigarako akandiisa mubedroom hau saka zvino uchagona kuzoibhadhara yezvinhu zvawasiya mbinga aiwa ndandichishanda hangu sisimeni unongoramba chikontinyu ndokontinyu kushanda nandishanda iye wachona ari kutuma mukoma wache kuti ada kuya zokumbira regere kana ndikutongofunga kungomunhu